Bhazi rinonzi DnC ranga richibva kuqebeha Port Elizabeth raita accident paLouis Tritchard mushure mekukonewa kunegotiator kona richibva rangowira mugomba. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So mazita passenger manifesto aburitswa kwaBoss Veko pamwechete nekwaMoboys Munetsi. Isusu tangodecide kuti panapa hatingaburitse mazita aya nekuti hatizivi kuti family dzato informewa here. We need to be respectful of malosses akadai. Nguva inorwadza, pane vana vashaika, pane madzimai, pane mhuri dzarasikirwa chirona nababa, pane mhuri dzatsakatikira mungozi iyi. Aiwa guys, saka tangoti vanokwanisa kunotarisa passenger manifesto mutsvakane nehama dzenyu itai saizvozvo. Pashaika vanhu 41 vakonfirmewa, pachine vanhu vachiri trapped under the bus, pane vamwe 30 vaendeswa kuchipatara. Tiri kungonamata kuti ava vaenda kuchipatara vagone kupona nekuti panenge pakatooma zvachose. We just hope kuti vanhu ava vane ma funeral policies nekuti kana pasina zvinenge zvatooma unogona kunge washaikirwa nevanhu 4-5 mungozi iyoyi. Ndo patinogara tiencouragana paya kuti ngatitorei ma funeral policies. Tiri kuti tichasiya zvakare link yediaspora cash funeral policy mugone kubatsirika. Unopiwa mari yako wogona kuviga hama dzako with dignity. We cover the immediate family, we cover extended family, then accidental death inobva yatongokaviwa instantly without a waiting period. We pay up to £30,000. But anyway guys, batai any funeral policy yamunokwanisa kubata vanhu vagone kugara vakagadzirira nekuti aizombozviziva kuti isu senyika tichange tava panguva yakadai tichichema mhuri dzashaikirwa idzi. Ndiani? Hatina kunzwa chakaipa pakufamba kwanga kuchita bhazi, asi kungoti maybe it was a fatigue since this is a very long distance. Nyaradzwai naishe wedu Jesu Kristu nekuti kumhuri dzashaikirwa tinongoti nyaradzwai nedenga. Kune avo vari kurwara tinongoti get well soon. Ticharamba tichinamata kuti vapabude.